Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Apfumani. Makadi mko. Tiripo makadi. Kati toti mkwasha wambo ya. Aiwa tiri right makadi. Anditi kurisi kuno kukwadza. Nokwadza na kuri nani chaizo. Anditi tatirega itimbo yatimbo taura mkoma. Zita ndiani? Ndi Gerald Moyo. Moyo. Anditika. Kumshande kupi wa Moyo? Mushando bva ku Shombe Mangwisi. Oh uko. Anditi. Tati rega taure nekuti mune mudzimai ana mai vakandifonera ndikataura navo kukwadzana uko vachitiwo vane dambudziko rekuteerwa kwemoto kuiswa vaenda moto uri kuvatera kuiswa vaenda moto uri kuvatera izvinezvi kana hama hadzichavade nekuda kwemoto inoti haungatori munhu uya mumba pako obva wabvirwa nemoto pekugara chaipo chaipo kutaura kuno havasisina. Musi wandakatonotaura navo vanga vatorara kumasowe vachiedza kutiza moto iwoyo mukwasha. Imi ambo yavo nditaurire kubva muchitanga kusangana nemudzimai wei. Chibva patakatanga kuti nditi ndane mudzimai wangu wandinaye iye waripo iye zvinhu zvazvina kunyanya zvazvina kushata hazvo nokuti tezwa rangu wari wapenyu. Saka taiti kana patikana nemudambudziko raitika tezwa ravanogadzirisa tainetsana apo napo but taisvika totaura natezwa ramukadzi todzoka kumba. Saka now pakazoshaya tezvara zvinhu ndobva zvakatanga kundomera kuti pangoti pakataruka imwe nyaya inotaurika nyaya yacho yainetsa because panenge pakutoda kuti paripwe pabhadharwe dzimari dzimwe dzokuti waita muswa. Tezvara vashaya handipa kutaura kwatiri kuita izvinezvi ndikuziva kuti imi hamusi kugara nemudzimai wei. Zvakafamba sei ipapo? Nyaya yakatangira tiri kumba ndichitsiura adzimai kuti no adzimai pakufamba apa ndine 12 years ndinaye tisina mwana. Pakufamba apa adzimai kana kuri kuti kuenda kumaprofita kana kupi 12 years. Saka pakufamba apa adzimai kana muchida kuti muite zvinhu zvinake tofanira kuti tifambe tese. Handiti kwete kungoenda mega ungoenda chinda kubasa but pandoona off tofanira kuti ngechifamba tese. Because ukati waenda kungotsuku waenda kunganga waenda uku hauzozivi kuti pacho panokuitira ndipapi. Saka ndo pandakataura ipapo ndobva nditi iwewo zvari kutaura izvo uri kufungwa kuti nini kumasoko kwatiri kuenda namai yangu tiri kunohura here nemaprofita. Ndikati kwete. Saka ndofunga ndo pakanotaura kuna mai yake. Mai vacho havana kuda kuzoratidzira kwandiri kuti vagumbuka nazvo. Ndofunga ndo pakataurana kuti no agarisa afanira kutomboputsa mombe yomai chichi. Saka ndo pandakabva ndamuka Maxeni takataudzana bva ndabuda ndikaenda kubasa. Makona Maxeni ndo pandakaona mukadzi anini aenda Maxeni wayo. Ndokubva kubasa ndichidzoka ndikaona hapana munhu pakapepwa zvinhu ndikazwa kuti munhu aenda. Ndobva ndatera ipapo bva ndasvika ndikatonoka ambuya akati asenga wada kuvanza kuti hapo. Ndobva ndatsanangura nyaya yangu kuti vakabvunza zvamba sei ndobva ndatsanangura vakati havari mumba. Ndobva ndataura nyaya yangu kuti aiwa tanetsana so hanzi alright pari zvino kuti nditaure neminyaya hazviite because baba vangu vachigara navo izvezvizvo pavakazotiza apa vanoshanda kukapaka vanoshanda manheru. Saka vanga vasipo wanzi muzvai mangwana Maxeni baba vandi varipo. Ndikati ini ndakutokumbirawo kubasa kuti mangwana ndisaenda kupi kubasa ndionane nani nababa sinzi muchiti ndo baba vamu varipo pamba hazviti kuti nyaya itaurikewo vasipo nokuti vakuiziva plus mukadzi wakari pano. So ndo pandakasvika tikataura navo ndobva ndasvika ndikati ndauya ndine nyaya yakati wakati aiwa nyaya iyi hainetse mai Moyo unoda murume wako here aibvunza mukadzi kati iwe unoda mukadzi unoda mukadzi wako saka zvoitwa sei mukadzi ndiye akamhanyira kutaura kwanzi haiwa ngati anga ambobhadhara kanzobhadhara ndobhadhara chii kana kuti ndakutadzira bva kwanzi haiwa ngamboroora ndikati ndoroora chii wanzi angabvisa mari yemombe yomai. Alright mari bhanzi $400. Ndikati pa $400 unyatsoziva kuti ini musi murume wako ndiri kutotanga kushanda basa unozviziva iwewe ende tiri kugara mukebhini zvinhu zvakatooma kebhini $20 wonditaurira $400 hausi kuona kuti iwe kutoreva kuti iwewe hausi kuda handizivi hanzi aiwa kuda ndiri kuda chimborwadziwawo ndokuti usazvipfidze futi kudi pota uchitaura zvanenge uchitaura kana kuti zvanopota uchindiita. Ndikati ndakambokurova here handina ndakambokutuka here asi kutaudzana tichiudzana chokwadi kuti zvakashata ndo zvawangodaro dzebhadhara 400 kana pasina 400 tandiwiko.
right ndibva ndashande mwezi uchinopera mva ndasqueeza mari yandaita imwe ndibatanza mva ndawana 200 ende pakazotaurirwana na baba wavo vakatoti aiwa mwanangu zvinoitwa mazvinhu zvakaoma kunze ukakuna mari mukwacha akasqueeza akaona 200 ka ouya here tobva bvumwanza ngaadini ngauyi saka ndi pandakazofona ndiri mutauni because mari ndakapiwa iri imbo ndachenda ku-T1 mari mva yava iri mazigi mva ndandoichinja kwa OK2 ndobva ndapiwa mari mva ndasangana naye mva yakwana 200 ndobva ndafona kuna baba wangu aigara nawe matsika ndikati no baba mari iya yakwana kanzi hauya mukwasha saka pavafona vari mumba imomo vari vese saka pavafona vari mumba ndakazoona message manje kumukadzi akabva angotanga kutaipa message kuti urimbwa yemunhu unofonera baba ndi baba vako wavaudzire chiizvozvo wadii kutudza kuti ndo mari wangu waiwana ndikati aiwa handiti ndaitekaitaura varipo ukati no mari ndikaiwana ndodini ndovaudza ndozvandaita wani handakuziva demandudza kuti no mari kana waiwana unongouya kwatiri direct ndatuka urimbwa usauya pano ndisati ndatosvikapo ndichiri murodi but ndibva ndati aiwa ndongosvika mva ndasvika ndichinotosvika paya uchinzi handichada mva atongobuda achitiza bvamboenda kwaenda ndobva azodedzwa mva adzoka ndobva ndaya ndikabva ndasiya mari yangu ndarakati aregedza ndiibate inini boza vakazibata vanogona kuidya saka ndiyanga akachengeta mari iyai tati gare saka mudhara ndivazonoti aiwa no zvanoitwa mwanangu ipate kurorai iwo zvaunoita chiita sei chibata vana tete saka ndasina nhamba dzatete vanove munin'ina ndisina nhamba dzatete mva ndachitodziwana kupi nhamba kozi pazasi apa padhuze mukatodzika ndingarainapo pamba ndo panogara tezvara vadiki anove munin'ina watezvara saka mva ndati arekedza ndotsvaga nhamba ipapo ndikaona vasipo ndikaona pana ambuya ndo vakatondipa nhamba dzatete pandafona tete ndikaudza tete ndofunga wavafonera ambuya kuti ndikunzwa mukwasha chiti ndopakwabva popota kanzi wakudza vana tete vakabva kufonera iwewe ambuya unofonera akatonzwa kuno mva ndaendako unofonera vana tete kuti ndo vana mai vemwana here ndo vanokupa mukadzi here mukorona kuna vana tete mayo ndo vatove tete iwe wakuenda ikoko kuti zviite sei wakuziva vana tete nhasi wadii kuya kuno saka inini kana waita nyaya yako ndichakwanisa kuti ndikubatsire omari yako wochienda nekunana baba ikokoko vanokuomesera ikokoko omari yako pandadzorerwa mari iyai $200 iya kwanzi chiita kuti kwani kana yakwana oenda nayo kupi kudhizeti uko ndozodedzwa ndozotora mari yangu ikoko saka ndo zviripo ndobva ndagara ndakadaro ndo pakabva pazotanga vari ikoko ndo pakabva patanga nyaya yekubaka kwemoto ndo pandakazozvinzwa kwanzi kwabvira uko ndo pandazovafonera ndikuti kwabvira ndobva ndamhanya musiku ndikana azvishiwa kwatsva right ndobva ndati hawareti kwatsva manheru anayo ndichazouya kuseni tobatsirana toita sei tocleana zvinhu zviri mumba izvi akati hauraita zvakanaka pavaitaura ivo vaiti moto watanga sei vaiti moto wakatanga kubvira pasi pane hembe dzevafi pozi pakaiswa hembe papamubhedha sezvizvizvi pakaiswa hembe dzevafi pasi ndo pairara pasi pamusoro pembhedha ndo pairara mukadzi wangu nekamainini nekatsano hembe dzakabviswa mubedroom dzikaiswa ndo pakatanga kubvira moto ipapo pahembe dziyadzi saka ndo pakabva pabvira zvikatsva then kusenini ndo pandakazobva ndadedzwa zvatsva pandakaenda ndikanoona ndikati atoya kuseni toonesana toita sei saka pandakasvika ikoko ngatosvika ndakatobata zvipikirini sando nemapepa mwamwe kuti matende ekukavha mawindo anga atsemuka pakavharika fanza kana makutanga kukirina kudai vanhu vari kupota achidongorera kavhai pawindo pakadini vatati kavha windo tikaroera zvipikiri vatati atoita sei tainfact atotanga kutobvisa mapuranga zvakatsva zvimafiriji tichidhonzera panze ndo pasara panje pane dota dzimwe hembe dzanzi dzakaita hipi saka dzepasi dzasina kutsva dzaingotsva makona but dzadziripo zvichiwanza kuti hembe iri trouser chichi zvatsvazvo saka ndobva ndatoti saka toclean here izvo akati haiwa cleanai hapana munhu akataura kuti hazvibatwi kana kuti sei inini munhu wekusaziva ndangoti zvatsva tingadii ende handambozva futi mumusoro ivo vachitobvisawo zvimwe vachibata mapuranga vachidhonzera panze vachibvisa mapureti vachidini saka ndaitobata nekamainini paipa tichisa panze hatikatocleana zvese zvikapera ndini ndakatocleana mese ukasara vayafloi tikapedza atogezageza muoko angu ndibva ndaenda kupi bva ndauya kumba kwangu matime zarudoka ndikati chageza tonoona kuti kwadini kwaswera sei saka pandakanosvika ikoko manje
chandavanogumisira kuziva ndechekuti ndakasvika inini ndikapinda mba ende infect ndichisvika ndichingosvika ndikasvikana nekamainini ndachitobva kubasa kwanza baba mukuru muri pano saka tiri panze nekamene ndichitotaura ndikanzwa kuti noise munhu achiscream amba angari mukadzi wangu mumba imomo shi kwanzi window rarohwa ratsemuka zvichotoone window chipinda mba padedzonzi kune zvicho window ratsemuka rarohwa nani hapana ari kuziya saka umwe angari mumba mukati iwe mukwasha ari panapa asiri yarova ndikati ndisiyeyo ndarova window njirirovere kwanzi patorova window ratsemuka anza ndapinda mumba papa chandakagumisira kunzwa ndikanzwa ndiri mumba meme ndikanzwa ndikunzwa kuda kubvunda ende zvoshononza ndakudikitira kunge ndiri kunatira kunge ndiri mupoto saka ipapo ndopandakango pandagumira ndakadaro pandakolapsa zvizhinji ndakazonzwa vachindiudza kuti zvadai ipapo ndinganyepa ndobva ndazoona mangwana makuseni bcause ndakadzoka kwachena mangwana makuseni ndichanzonzwa kuti zvandikunzwa ndiri wiki muviri zvese hazvisi kundiitira vakundiudza kuti wakadona ukadai bcause ndakatonorara usiku hwese amene kudhiziti kwakaenda nemobhuru wangu wandogadzira mabhatiri saka akafona itobvunza kuti ari sei zvomufoni vadairwa nemukadzi wanzi bhuru renyu pana ma1 ane mota ndo yakatomhanya nini kandaenda nekumusoro udhizetu kumpostori kumamadzibaba ndobva ndasvika ndikaita ikoko chibva ikoko ndainzwa kuti ndisingakwanisi kuti ndinzwise kuti chichiri kuitika ndopandasvika ndikagara mbomo vachingoti kwanzi pane zvandaitaura handizivi kuti ndo vaizvinzwa ndikagara pakudai so ndinonza ndinge ndakunyatsokuti unge ndakunzwa kuti mumba muno muri kutsvagira hamusi mumba mangu tarisati hamusi mumba chii hanzi wakadai ndiri ikoko kwandakadzokera kwambuya sei wakadonha ukadai dzauraiti todya here ndikati no handisi kuda chikafu unokwanisa kufamba here handifamba zvishoma bva tatoenda kwamadzibaba ukoko ningirikini hamene kuzasi kwatakaenda ukoko kwanzi madzibaba Peter kwatakaenda nawo ambuya ndiri tese vasvika tikandobva ndanzipfugama ipapo ndakunyatsongonzwa kuti zvakutaura kanzi no iwewe nyaya iri panapa because iva takashandirwa takangobva tapfugama tiri tese ri 4 kanzi aiwa hazviite kuti nditi ndikushandire mese muri 4 ka1 makapfugama ime vanaimbobvai posari vabereki bvaudzwa zvaudzwa ndobva tasara tiri 2 nemukadzi kwanzi iwewe wangada kutopengeswa ndindaiudzwa tiri 2 nemukadzi vanga vasipo hapana kana kuti ambuya vakaudzwa vakazodzwa nemukadzi kuti ndo zvataurika angada kupengeswa so zvabata zviya kupengeswa nani amene iko kumba kwacho kwandandiriko hapana kujekesa kuti nani because ndakabva ndatoti kutaura kwacho ndangoti right anzi utora izvi nezvizvosvodai uzonogesa kumba andasingakwanisi kana kudya chako ndisingakwanisi chingobvunda mwiri wese so ndapafamba zvishoma tadzokera kumba fatasvika papanza angoda kudya here ndikati kana ndikati regedzai ndiende kumba ndafamba zvishoma vangondiperekedza and in fact akatondiperekedza vandisvitsa panapa ambuya wako mukadzi chete achisvika panapa mva asvika haana kutomboita kana 5 minutes dzandakuenda vandasvika ndikatorara ndakapedza inge 3 days ndisingabiki ndichingomwa mvura ndiona kuti kubika pawacho handina aripo vandisiya ndobva ndiregedza ipapo kuti pamwe afunga kuti ndichafa here kana chadii ndobva aenda pazvisinei ndangobva ndangopikawo semunhu ndakutanga kubika chidya porridge asvika ndatosvika ndapikawo ndaraiti anyozoti ako ndaraiti ndafiti kudzama ndaona kuti ndaraiti pachibva vachiri ikoko ndobva ndadedzwa kubasa auya kubasa andatoenda ndakadaro chiona kuti ndikupepereka handisi kunzwa mushe chizosimbisa semurume ndobva wabva wandifonera kuti panapa tada kupabva hapasi kuita patichiri kunetsa panapa hatina mari yetransport semu munhu iye asina kutopika ndinongorodza kuti mukadzi wangu vandanotaura nemumfesi wangu hanzi hapasi kuita haana kutaura kuti because in fact ipepe kutanga mbuya ndichirigara nemukadzi wangu tisati mukadzi wangu asati naumba kwavo mukadzi wachindiudza kuti muchemberi vari kuti varingoona moto pamusoro pemba kati ko vamwe maroja asi kuona here kanzi aiwa ndivari kungoona vega kwakanaka ndo pashaya mwana stepdaughter mukomana chasei kanzi ameno ndo pavaifamba patakazonyanya kubura nenyaya yekuti vangu vari kumhanya mumaprofita
ambuya manje nguva nenguva nemukadzi mukadzi obosvika kuma6 kuma7 iwe chii andandandana muchembera kati ita uchizodzora ndo pakatangira nyaya yekuti azobva kumba achienda ikoko nekutsiura kwandaita ipapo tadaro ndo pakabva pa ndavabatsira taura nemufesi wangu angara basa sapo ndandisina mari panguva iyo varati vauri mumwe wangu ambuya vari kuti so bvandirayira bva ndava panhamba dzemunhu wemota vakafonderana naye hamba vazoti nhasi achichi kwangu uri kuma11 vazoti kuma33 vanyazoti mudhara yaya anokurumidza kudi vakatambira kuma3 mudhara adi aenda kubasa because vachienda kukapake ndopokobva vafona kwandiri vanzi toda kudini takuda kuenda saka apa pamba pekutanga kutsva moto ndopamba pavaigara nemurume wavo atizvara okay saka ndopakobva vati takuita zvokuvatiza hatoda kuvaudza kuti tiri kuenda kupi vasati vatiza kuenda iwe nati zvako hamuna mutaura nenyaya yemoto wokutanga uyu wakasita kuti uzokolapsa uyu ndakataura navo vakati vakanditi izvi zvandinyatso izvi because dekwa kunzi kuri kunzi pane panofambwa chero paunoziva chero panani kwete kuti pangwe inini taenda tese unozvinzwira because unofungudza kuti ndakaisa hendi pazvinyiso ipapo ndozvichenesa kana ndirini wozvinzwira ipapo kuti ndini ndikati ndipane zvinhu hapana pandoziva vanhu vese ari munomu vese matsotsega iko ndopandobva ndataura pandaguma ipapo ndichitaura nyaya dzacho dzakadaro right ndopatakatsvaga mota ndobva yaenda ikoko right kuyo hauna kuvabvunzira kuti kose mada kuita zvekutiza ndakavabvunza kwanzi ndaona kuti ndikavaudza vanozonditeerera pese pandendiri chikonzero chavaida kusiyira murume mudzimai wako akakutaurira kuti amai vari kuti vada kusiya baba nepamusaka pezvakati akataura hanzi baba vari kurara nevana vavo baba vari kurara nevana vavo vanasikana hanzi akatomitisa mumwe mwana womunin'ina wake anditi kwanzi akatomitisa mwana womunin'ina wake ndokwaari kupota achitumira mari kumwana womunin'ina kozi hanzi ari kupota achiti ari kuvateretina baba kuti makandimitisa mandimitisa kudari kuno makuda kundiiginwa nokuti maine umwe mukadzi kana zvakudaro ndakuya ikoko ndozvifumura saka baba mudhara obva abudisa mari kuti mwana asataura ndo mwana wavaiti takanitsa nenyaya kuti vanongotumira mwana uyu mari alright saka ini mukadzi ndakatondijekesera kuti vanzi vari kurara nevana vavo saka ndopandakabva ndati ende nyaya yakandiudza ari achigara ikoko ndikati iwo zvauri kundiudza izvi kuti baba vanorara nemwana wavo kuiwo zvausiri mwana wavo vanotadza niye kurara niwo kana vane mishonga zvori kuti baba vari kurara niwo ndo zviri kupa kuti urambori ikoko ndini uyu mafungiro angu uchimuudza mukadzi ndichimuudza kana ndikati kana ndozvauri kundiudza saka ndozvauri kuti ndozvavari kuita obviously ndo semese mabva maungana ikoko ndini uyu anzi kana chichi angatotaura asi ambuya havana kuzvitaura kwandiri kana kuti havana kuzviziva kuti ndazviudzwa ndiri kuzviziva ndopakati nyaya iyi ndo mamiriro yakaita saka ndopakabva ndabvura iti nyaya yacho ndopakabva pati ambuya mota yauya mufesi wangu wemota akati chamwari handikwanisi kuti nditamise ambuya uzipo uripi ndikati no pane bhati randiri kugadzira handikwanisi kusvika ipapo anzi kana pasina izvozvo ndakudini ndakudzokera uya kuno vazandifosa kuenda kupi ikoko vakatotamiswa neni ndiripo ndichitotakura nemufesi tikatakura zvinhu vataisa mota ndobva taenda kumba kwani kwavawana imba tasvika tikanobudisa zvinhu tikatopinza zvinhu mubatiso right tapinza zvinhu zvaya zvatadonati tichegeza tidzokere kupi kumba tadzokera kumba vagara dzinge 2 weeks ndonzwa foni zvakare kuno kwabvira ikoko zvaita sei moto yatanga sei hatisi kuziva ndopavakauya mheno kwavakaenda iwo kuti pavakazofamba wakafamba achienda kupindurwa nditi mana pamwe kwacho pane nyaya saka kwataenda tanzi tiuye nevhu kumakuva nevhu ripamba pemudharaunda saka pamba pemudharaunda pasvikirike saka topasvika sei mukwasha ndikati ipapo handizoziva wanzi hamukwanisi here kuendapo inini vatanga zvenyaya iya ndakanobata zvandakabata handiti ndikaita zvandakaita apo sofanza ndatombopika nekupika kwese
saka wada nditi sezvo ndikati aiwa apa wati tu wakabata zvipi zvanga zvakauya mupfungwa mako handa ndatombodona era mashuru saka vakuda kundidzosera futi kunonokora ivhu pamba papi ipapo ndikati handiti tisatenda kunonokereswa ivhu nambuya iwo pawakazosimba wabho mukadzi hapana wakugara wega paneri pawakazombonotsvaka kuti chakaita ndidone paipa ndaenda kunoklina madota zvakanga zvatsva kwikwi chi right ipapo ini ndakatofamba ndikanobvunza kwandakabvunzawo bva kwanzi ungablema mudhara uyu mudhara uyu hongu anigona ane zvake asi ambuya vako handisi kuvachenesa ndo zvaangandiudza ndobva zvandinetsa mai kuti ambuya mai ndovananga sei uchinzi havana kuchena vari kunongedzerwa iwo kwakanaka ndikati bva ndanyarara saka ndaudzwa izvozvozvo ndopandikanzwa vako nditi haukwanisi here kundiendera kunotora ivhu ndobva ndati hamukwanisi imimi ndobva ndati kumukadzi wangu iwo haukwanisi kuenda here kanzi andotya ndikati aiwa right hazvinetse munongoenda manheru manheru kwasviba unotonga kudarika pabva unokora wodarikira hapana anokuona dzaiwa handikwanisi imi hamukwanisi here kunondinokorera ndikati ivhu racho raidirwei ivhu wanzi riro vada kuti vafanirwa kuti vageze ivhu iroro ivhu ripambapo ndonovatsvagara nevhu rekumakuva ndoenda kuWarren News ndikati endaika mazuva wani murikugara kukorobhara padhuze munofamba netsoka unonokora ivhu kwaWarren News modzoka dzaiwa chitokwira kombi iwo uya nekukuku mukadzi anzi handiri kurwara handisi kunzwa mushi ambuya akati handipo mba ndati alright ndichaenda kunonokora ivhu racho zvese mba ndaenda ini chandakakwanisa kuita ndakaona kuti vanhu ava vanenge vada kukaushandisa muchana chiregedza ndite sei ndimbovaonawo pfungwa dzavo kuti vanofunga sei iwo munhu anonyatsokuziva kuti ndakaita zvandakaita woda kundidzosera futi same position iyoyo bva ndatsvaga ivhu ndakatsvaga 2 maplastic paper bag angu bva ndanokora ivhu ndichiendako ndakatonotsvaga ivhu ndichienda ikoko ndakatonokora muroad umo bva ndatokarakasa mune rimwe baba ndikaenda ndakabata bva ndati iri ivhu iri nderekumakuva iri ivhu ndere pombe mudhara gezai ende zvisho wakatambira wangotora panzvimbo imwe chete muroad asi ndakasiyanisa mapepa ndikati ndere kumakuva ndere pomba paya ndobva vaenda vasvika kanodini vakanogeza mangwana acho mbavafona atageza uya utore utora chivo ivhu reriyaka hanzi kana vapedza kurigeza naye afanirwa kuti ndiritorya rasangana nerekumakuva ndonoribheurira kupi pamba pemudhara uyu ndikati no problem pandasvika ndikwana angari masikati ndikati mungandipa nguva dzine dziri zvanhasa pandokumhanya ndizvicho ndaidarika ndichienda kwandaenda ndikati chazouya ndotora mangwana ndakarisiya musi iyoyo mba ndadarikira mangwana acho ndikonza ngiri foni uri kuya nguva ndakatozoenda zokupa kuti zuva rotonodoka mba ndandotora ivhu rere ndichingobva ipapo tasvika kumarabo ekoko mba ndarasa ndatoseka ndikati asi vanhu ava shuwa vanondiitei right mba ndauya kumba ndichisvika kumba ndichirara pfume mangwana makuseni vachinditi kukorobhera kwatsva futi kwatsva ndobva ndamanya zvekwe kunoona ndiona kwabvira zvisho and in fact wakatanga wandivanzira kwakatsvaka 2 right kwakatsva kudhore kumashuru havana kutaura vakanyarara bva kwazotsva dhore mukati uko kwakatsvaka 2 saka kutaura havana kuzotaura because vakaziva kuti hazvizoiti kuti zvitaurike nyaya yacho unobva zvinova kuti matswiro akuiti haasisiriwo ndobva ndaenda kwatsva zvisho ndopandakazoti kwatsva wadzokera uko makuseni kwakatsva ikoko ndobva tata kumboenda unobatsirwa inda ndiri off saka ndoita zvemabhatiri mukwadzana muhano munhu ndopanotora mabhatiri nguva zhinji ndandati harikidza ndicrosse ndiende kumahome industry uko ndinotsvaga kuona ngo mabhatiri saka ndacrossa muchibani muya ndo mune maprofita imomo vanoprofita vamwe wacho ndotovaziva vanhu vandotogadzira mabhatiri nezvimota vandotoona vachirowa mbanje dzavo vachiita sei saka munhu wakaenda atori munhu andotoziyana naye zvokutodaro zvokutoti atori bhururu zvokuti inini kana chandaita dambudziko ndoziva kuti vakomana kutsvaga mari tichikrosa ndoti iri zambia ringe remukadzi wangu ndoni ambuya ndobva ndatokuona katsanobva katosumuka kakuti waya kwandiri muri kutsvagei pana dzatokubatsira ndobva ndato mukadzi mbva asumuka nyanga abva namuti muri kuitei pana chii chamuri kuita makati mucheuyi kumapostori asi mari mwizuru wacho vanga vatobvisa $100 kun'anga yemutrium vari $100 ndobva wangojamba wanti rimwe racho watiwe pan'anga futi muchi mpaki
Batochinja ndikati iko kwa makabatsirwa mari mwezi muchiti makapuwa mushonga wogeza amusati matopedza kugeza mapana panza zvishandi ndikati ayo kana zina kushanda enda mopuwa mari wanza azviti unogona kungoroyiwa nemunhu munhu anotogona kuroya zvaro tangona kubatsira dzokera iko wanza iwa zvichaita siyana nazvo vampaki ndikati saka mabhadhariswa futi wanza ayo haana kuti bhadharisa angoti batsira ndakaona vachifukidzwa nechigumbezi chitsvuku vachikosora varimo vachikachidzwa ndikati kuizvi vazokatsvuka maziso kuti aredi ndikatovatsiura tsiura saka pakuvatsiura kwandakaita manje vakaona kuti nandii ndakaudza kuti nandizvidizvo saka ndopa vakaona kuti apa zvakadhakwa takatogara zuva iro ronodai pandatovaperekedza tichitoita kudzokera kukorobha saka mafambiro andoona kuti vanhu vafamba zvishoma havasida kuenda kumba saka ivo vaida kuti vauye kuzovawo ivo pfungwa dzavaiti denda ngoti hauya murayire kumba bhodzi vasingadi kunorara muchiti kumba kwacho kunotyisa uko hakuchena saka inda vandazoona kuti vanhu ava vanenge vada kudi kunoko ndikati ngavitange zvagadzwa zvapera saka ndakavaperekedza mubva vaenda ndikati vanhu vatoenda kunorara bhodzi vanga ratonodoka kwanza vachisvika ukavana kutomborara kusvika takura mabhegi vanzi hatoda majuzi vanzi toda kunorara kuchechi kusowe mukadzi anzi mukadzi nekamaini vachiti handikunzwa kubvunda kundirare pano pazviita zvinati unorara hedu kumopi masowe ina ndakuzviziva ndo zvavaita anzi vaenda kunorara masowe ini kumasense ndamuka agedza ndimbonzwa temo iro ndisandaita zvakawanda kozi ndikatanga kuti mabasa angu mabhatiri handina mukana vandaenda kuseni ndichisvika nzi kuva usi kuziva kuti vakati vari kuti vakanorara masowe ndikati handisi kuzviziva ini kanzi ndozvavandiudza ndikati hazvinetsi tora foni ndafona yemukadzi yange asara fona kuna iwambwe ndikati koma mukasei tataura zvakanaka ndamuka ndikati muripi hanzi ndiri kudz ndo kuna bamunini vanove baba vemukadzi vanove murume wambwe munin'ina watezvana muri kudz hanzi ndikati alright kwakanaka hanzi hai kwakanaka ndokwatarara ini zvandinetsa pandamonyumwa kudz uku ndanzotwarara kumasowe saka zvinopindirana papi notore foni retezvana mamuka here atamuka ndikati iri seiko muri dzamuri right ndikati ako yangu muri yasvika here ikoko kwanzi ipi ndikati mukadzi wangu nambwe wanzi kuna munhu ambosvika kuno ndikati vari kuti varara ikoko wanzi kunyepa kana kufona hapana ati andifonera kumba kungona munhu ndizvo izvi kunzwa ndi kutotaura nditori kuna 40 vandazodhariva makombi nditori kumushikashika vanonyepa ambuya vako ivavo zvandibata paimata ambuya vanondinyeperere kudaiwo izvozvo zvakaoma ivo handina kuzovafonera kuti ndatozvinzwa kudhara kuti vari kundinyepera kuti chi marara kudz ndopanda ndati alright ndagara ndandati saka muri kudzoka nguwai ko ndakati munouya nekumba makubva kupi kudz kanzi atokuudza andoni iri zuva zora kutonodoka ini vanhu ava sei vichiregedza ndifoni ende pandakasvika kwandi ndakati foni yemukadzi yange yasara uko ndaizviziva saka ndachekedza ndifone pafoni yemukadzi pamwe vari kundinyepera pamwe wasvika uko ndidzofoni iri kudayirwa nemukadzi ndikaziva kuti vanhu vaya vasvika kupi kukorobra abata foni yake ndikati muripi anzi tatokwira taakumabvuku madii kuuya kumba kanzi tatomhanya kumabvuku zvanhasi handiundi mungandiwana ndiwambuya kumabvuku kwani tori kumabvuku ndikaziva kuti kumabvuku ndokuna tete zvandinetsa ndikaziva kuti kumabvuku kwani mukadzi mva ndipindira ngada ndipindira izverafo zvokuti iwe unoziva kumabvuku kunani ndo mameseji akandikandira ndikati kumabvuku ndoziva kuna tete hazvinetse airtime ndinayo fona kumabvuku tete muri yangu iri sei ikoko muri yenyu bo ndikati aiwa yangu wambuya hanzi hakuna munhu kuno ende hapana kana munhu atandifonera panapa vati vari kumabvuku hanzi kuvari kumabvuku kwani vakutondibvunzawo tete ndikati hakuna hanzi hakuna kana kuna tete kwavari kana hwani muno kuno havako handichazivi manje uku ndanyepera kudz havako kumabvuku havako ini dhuta nyaya kwakanaka kuisa vari kundinyepera chari kundivanzira chii zorati vanhu vari kufamba vazoda kundizive kwavari kufamba pandanyarara ndipandati achiregedza ndimbodai kumba because pandada kuenda uku pakakwatsva kwakatsva kechituka handi kwakatsva pekutanga pakwatsva kechituka patati tese pandakaona mupaki ndikati handiye tonoona wanzi aiwa hatisvike pandafamba ndikasvika kurodhi kundikamira ndiri kurodhi ndikaona kete ndakatsva saka ndopandakabva vandinyepera kuda ndikati achiregedza ndonosvika ndiri 1 tichibvunze vamwe matenenzi aripo vanonga vanogara navo tichipinda paya ndisvika muri sei boso ndidongore pawindo ini ndangore kete ndakatsva zveshuwa so
vaya vakasiya mabhegi panapa vakadidi tobvunza zvakamira sei anzi nevandaibvunza ngavataurira nevabvunza anzi ambuya vanyu havasi straight chii ambuya venyu vari kungovhurika chii anzi vanomboti izvo handichazvinzwisisi pamwe ndimai vangu vakandiroya ndinzi ndinenyora mai vangu pandakataura navo vakauya vakati haanokwanisa kundibatsira saka ndakutofunga kuda kumboenda kumusha mai vangu vanogona kundisunungura because ndakutosuspecta futi iwo vaya vachindiudza ndikati saka ivo vachazivi kuti chaizvo zviri kuva havachazivi kuti ndipapi kanzi ndo zvavataura plus mbuya venyu kamitiro kacho hakana kumira musha nesuwo panopamba takutopatya because usiku hwega hwega munorara muchigwedebudzwa muchirongedzwa ikoko sei kanzi pakatoshata in fact futi vachiri mubanu vaniwo ndo vakatotavanza patakatoenda kumba uko ndichinoti tiri kunodai mabhegi takaona kiti mamune kiti mumba kati mane kiti yapinda nepapa hapana panopanda kwanzanzi yakatopinda katsi katomara ikabuda kaenda katsi inozopinda sei mumba makavhara kudaro vaiva ndikatovaudza vanza kana vachitawo nekatsi takutotyawo zorevei izvo ndikati ina handizivi nambuya venyu zvavo zvina kujeka saka ndopavakava pandakazonzwa information kuti ambuya venyu vanzi vanenge vaenda kuMount Pleasant kwakaSekuruka Nhengo ndokwavari ndokumabvuku ikoko ndifandanyarara ivo mose vaingumautandaa kutoziva kuti ndokwavari saka namanamwana saka pandakazoda kuti ndaipota chitotaura navo zvakanaka vachinditi touya kumba ikoko todai mosiya makipa sapo kana mauya muchiita kubasa tongoya todini topinda ende wakatosiya akarongedza mabhegi saka ndichisvika ipapo mbabwanzi ambuya vako panapa achavada because mawindo akatotsva ada kutoreplacewa saka zikazotsva imba ikazodai vanoibhadhara nei saka ambuya vako panapa mwedzi uchipera ngavarwe pasi saka ambuya anga ari munhu anga akachiti kana mwedzi wapera vanokwanisa kushifta zvinhu voita se voenda ende vane target yekupinda munomu munhu akarongedza mumba mukadzi wangu akauya akatorongedza mumba saka pakurongedza kwasiya makisi aiyo akauya ndiripo sezvozvo akatorongedza ndikatoti kana makwai amaondoti marongedza but space haina kunyatsobuda kana kuri kuti mukwanisa kubudirira muchitoti handingaita sei munouya modi morongedza ndopandaimubvunza saka ndikamquestiona maquestions onzi ondibvunza mubvunzo yakadaro iwewe asiwatumwa namudhara matsika asiwatumwa here kuti kati ndogotumwa ndatonzisa kuti mwangu ari kugara sei ari papi ndotumwa nani kuti ndotamba nawo izera rangu heriro hanzi aiwa watumwa maitira kotanga watumwa kana usingazivi zvauntaura nyarara ndamubva ndangoti chii chiri kumbonyaonetsa ndobvunza munhu wonzi ndatumwa garagara paya wasenda message kwanzi iwewe uri kufungidza kuti hatizvizivi kuti uri kutumwa namudhara kuti patinoenda pese wotaura takugara pakati mudhara ubva atumira moto wopisa pamba patiri kugara tikati iwe takatanga rini isusu pandauya nechikafu nechichi nezvimwe zvikafu zvisingabikwi fandatadza kusera saineti mupoiseni wo5 ndaingoita kamopera mese kana ndine pfungwa idzodzo waundidaro nasi ende zveshuwa kubva pese vari kukondindaiti vasupply vakati chikafu chichi ambo vatondifonera kuti chikafu ndoendesa ndosqueeza zvabato pashoma pandinapo ipapo tichibatsirana pandazona kusa message kwanzi saka ndozvaindipira chiko kuti upote ndikati handina kumbopira munhu indikutaura kuti ndakaenda kubatsira wani kubatsira kutaura kuti ndakanobata zvinhu zvandakabata ndikadona imi pakati penyu apa hapana ati atsva nemoto hapana ati ambogumbuka achitiza asi munhu akati wafekitwa ndini pakati penyu hapana munhu akambowafekitwa mungatonyepa chenyu kugona kutiza chete saka uri kunditukira mai vangu iwe uri famba uchiudzire vana tete kuti mai vangu ndowakauraya munhu ndikati ndakambotaura muromo iwoyo zvinhu zvakoti zviri kutaurika ndezvambuya zvangakatotaura kuti no ndiri kunzi ndakauraya plus apa ndikuteerwa nemoto zvinhu zviri kungotaurika ini ndindazvitaura sei nekuti vana tete vabvunza makuti ndo kana vabvunza ndini ndiri kuvaudzira nzi aiwa ndiwe ndikati aiwa ndobva tondifonera ndinini ndine zuro maakiseni vachinditi chisiyana nemwana wangu rova ramwe mukadzi mwana wangu handidinaye ndini yakutumbura zvanotaura natete wacho ndo vachakupa mukadzira saka handina chandokwanisa kutaura newe ini
saka mai kana yakadai so pakatoshata. Saka nyaya yacho inini inotondinetsa. Bekutanga tichitiri kugara tese. Mukadzi wangu aipota achiuya nemapepa emawiri emudharawo. Madhara matsika. Stepfather. Acho nemapepa mawiri. Ndikamuti nayi iyo. Unomadi mapepa awazi baba wako aisi hama yako. Mapepa emba moadi. Ndo paindudza kuti kwanzi vari kunetsana pakuti mchembere pawakangofunga ungaita 3 weeks 4 weeks vatanga kugara pamba ipapo vakuti kumudhara hatichati. Saka ndo pakapindurwa nyaya nemwana wanzi aiwa ambo asi makatageta imba here. Makuda kuti uchata ukufa. Nyakufa. Asati afa. Asi makatageta imba here. Makuda kuti wani muri kutongosvika makuda kutangana kuchata. Zviriko here izvozvo. Andopa vainetsana hanzi vaitongorwana mapendekete mupaseji nemuruwa nenyaya iyoyo. Saka hanzi pakadaro ndo pakazoti pati wiki rechi5 mwana ndo pakaita birthday rake rakanangana nere mwana wake ndo pakaita birthday ndo pakazoti vaita birthday pakazoti no hanzi mwana wacho akatoti no pana patine birthday mai munokwanisa kuuya ku birthday nekuti mutambo hapana chakaipa. Hanzi akati andouya iwo hapana kuita se kupinda hapana kupinda. Ndo pakaita birthday rawo vakaita zvaita ndo pakazonzi mangwana acho munhu akufuma hachakwanisi fume munhu afa. Papa changu kutaurika hanzi vakanza kunongedzerwa hanzi ambuya ndowaita se vauraya mwana. Aikataura hanzi ndo payakazonzi ngaidini ngaiperi pakataurwa hanzi pakataonedzonzi ndivo vauraya. Saka mamba aenda kupostmortem. Saka ndingazoziva hangu uku kuclinic kuda vakaona kuti ndimaondo rakaita vanhu. Nyaya ikataurika ambo yangona kudini kurohwa kana kukwadzwa nevanhu. Wabva wataura meno chirwere chakataurwa hanzi chakauraya. Vanhu vapararira hanzi pakauya manesi nemapurisa ekukwadzana 2 police station. Vavabvunza akati no pana patauya. Nyaya iri panapa ndeyekuti so munhu yakafa nefood poisoning zvechokwadi zvamainongedzerwa. Mune ruoko here mune hendi iri panyaya iyi. Hanzi vakati handina chandodini chandoziva. Hanzi aiwa kana hapana chamuziva hapana chakaipa asi kana pane hendi aiwa itori ngozi zvichangobuda pachena. Saka ndo pakabva pazotanga kuita chiitiko ichochi chemoto. Saka vanhu vanga kutaura ipapo paatodzimurwa mutomangwana acho kanzi ambuya vakabata ndiwo vakauraya munhu vanhu vakudedzera muraini vachitaura zvavanotaurawo vamwe vanotaurawo zvavachidedzerawo zvidhako. Saka ndo patanga kutaurika nyaya iyoyi suspect pachisuspect because mamusasagariki munharaunda nokuti vamwe vachingotaura zvavanotaura ndo zvakazonyanya kuvapa pressure yekuita se yekubva panzvimbo ipapo. Pavakabva vakaita zvekutiza atizva havana kuzokubvunza here kuti mhuri yangu yoenda uko? Vakandibvunza. Vandibvunza ndandatonzi nambuya usavaudza because ndovari kubata-bata ndovari kukonzeresa ende patime yacho inini manje ndasati ndanyatsokuzvibata ndakazozvirealiza papa kuti waida kutozvibhilivha kuti atizva vari kubata inini ka vandati se ende zvocho kwandibvunza ende ndini ndakavaperekedza ndikanovasiya ndikati inini hangu handizivi kwaanogara because ini kubasa ndoenda kuseni ndodzika manheru paanogara chapuchapani paziva nzi kana wazopaona unodini nondiudza ipazondibvunza momwe ndikati panogara ndipaziva pandati haya. Saka ndo pakazofonera ambuya mumusa ambuya achiti andafonerwa namatsika hanzi wautore muriwo hanzi tumai vasikana kwete inini vana vavo vazotora muriwo kupi ndasiya pa4 apa pakune imwe shamwari yavo. Saka ambuya nenyaya yekutya vakundiita tsvimbo yenjodzi inini. Last time vakandituma kuivhu ndikanonokora ivhu vakageza ivhu iroro rakageza. This time vakufunza kuti panyama maybe uchinobata nyama iyi pane zvinenge zvakaitwa pabepa racho kana kuti nyama ine mushonga. Ndobva wandituma ndikati muchemberi amusona manyanya siyanai nadzo nyama idzi. Dzaiwa ndai munotora. Ndikati kana maitora modi. Dzaiwa ndai munotora. Vatuma izvo inini vandati zvinetse ndobva ndaenda. Pandasvika ndanotora nyama yayi. Yanga iri mupaper bag. Ndikasvika ndikatoti ndatumwa ndine mupasha wandingi vandatora nyama. Vakamira kupaki uko kure. Ndikandotora nyama ndikatambidza vanzi achitora imwe.
sokuda kuona kuti vakandipa imwe ipaketi ndikanodya ndinofa here ndikati ini nangu mari yangu ndinayo hayi zvenyama idzi munongozviziva haina handidi yangu nyama idzi dzamuda ngotora muchitichichi apa munhu wacho hamusi kumutrasta munozitorereko ode mangoratidza kuti handisi kuda vaitora vaenda mangwana chanzi hatairasa handizoti vakarasa kandi vakadini kanzi hatairasa isi takatodarika nekwamadzibaba kwatakadarika nekumupaki imomo matechiramba imomo vakaona ndafuratira ndaenda mbva kukona vanzi haine poison ndovakatodza kuti ine poison ndibva tairasa ndibva vaenda saka nyaya dzacho handisi kudzinzwisisa uri kuti iwe ambe vakazokufonera kwataka kutumira message kuti siyana nemwana wangu mazuva maviri matatu apfuura nezuro kunzi chisiyana nemwana wangu roora mumwe mukadzi paita funga pakapera in hour 2 hours ndopandikazwa mukadzi achisenda futi message nziwo uri kufamba uchitaura kuti mai vangu vakauraya munhu saka iwe uchisiyana neni because iwe uri kufamba uchinyepera mai vangu uchitaura zvisiri ngati aiwa ina handina chandataure sozvingotaurika izvo handingaita izvozvo zvokuti ndofamba ndichiimba zvinhu zvangoembwa nenyika yese here nekomana ine pasocial media zvatobuda zviri kutozikamwa nawo mabhuru rangu ndisingatozivi izvo hapana ndakatozvionawo nezuro ndopandakatanga kuzviona ndikatogumbwa ndikati kuzvinezvi apo ipapo pandakatotaura zvesocial media izvo madi kuzvimira kana kuti diye matanga mati vacho social media kana pane nhamba dzeumwe wacho musati maita zvamunoita motaura naye moona kuti zvinokodzera here kuti muite izvozvo first kana kuti mondotama anobatsirwa mozoita zvamunoita akati aiwa ndokuti zvibude pachena tiwane kubatsirika because hapana kana mari tingaita sei vachiita izvozvo vavaita izvozvo hapana chandaiziva ivi vakongoita zvavo vakanyarara vakapedza vakaita zvanoita zvokuti kuti kudz ukukwa tezwa ratozviziva nhasi kuti ndo zvakaitika vana tete hapana chari kutomboziva ndezvavo vega because havazava nesocial media vese ndezvavo vega vatoshamisika nhasi pavatondifonera vachinditi ndichivaudza kuti ndo zvakaitika ndo nyaya iripo kwanzi inina zvangutaura kwanzi tauda kuti titsvage social media vadini hanzi ndo zvavangoguma vachitaura neni kubva ipapo havataure neni havaite sei saka ndakaona kuti no nyaya yacho inenge inoti netsei saka nyaradzo yatezwa rangu chaichavo yakaitika last week but 1 inaitwa aiwa hanzi nyaradzo yaifanwa kuti handisingazivi because hanzi iri kuitwa Friday last week but 1 saka ndakabva ndafonera natezwa rekudz kuti amkwasha nyaya yatanga because patakaenda ndakaenda ndikatonoviga tezwa rakoko ndakaenda pakwanzi nyaya yatanga saka pari kudiwa mari kana usakwanisa kuti uende unofanira kutsvage mari but adzimai vako nechichofa kuti vaende ikoko because kunogowa zvinhu vafanira kuti vaende ndipo ndakabva ndafonera mukadzi kwanzi handiende kweni ikoko because ihama yavo ngavaitirani zvavo vega ikoko handiendeko vada kuti ndiendeko seivo ivo bamuninini vasingadi kuendako vada kuti ndiendeko unoite iwo kana une shungu dzokubatsira une mari yakawandisa vape mari yekutambisa ndikati iwo kana uchindo mari yangu ndeyekutambisa nchiti ndoda unobatsira kwenyu baba vako ukura kuti chii nze ita ndinoda zvokupa vanhu mari nandiendeko ita iwewe saka ndabva ndoti ndikati iwe mangwana zvinozonetsa izvo nozonetsani zvinotonetsa ndizvo zvizvi takaenda kuna madzibaba okukorobra uko vakanditi unofanira kutobvisa mari yemumbeu mai ndo zviri kukonzesa kuti tinge tichinetseka sezvizvizvi ndo zviri kukonzesa kuti zvido zvisafamba bvisa mari yemumbeu mai izvo vakutaura ndezvako vatatoona nyaya iri kudiwa paimari kwandiri saka problem nde nhasi futi wacho vatotaura nyaya iyoyo kwanzi uri mukwasha wangu chichi vachosenda mameseji mufoni arimo mufoni iwe nyaya zvaunofanira kuti uite iwewe unofanirwa kuti uningirikini ubvise $400 uendese kwatezvara uko ndozinzwa kuti mari yangu iriko ikoko woita sei toona toita sei mukadzi wako odzoka kumba tezvara ndakabva ndafonera nhasi kwanzi ndozvavakutaura nhasi kuti ndichuya kwamuri nine $400 asi pekutanga vairamba apa waindudza kuti ndiwonya kutumbura ndomuridzi wemwana but nhasi vatonditi ndiwe ne$400 kwamuri ndatotaura navo nhasi nyaya iyoyo vakanditi ndozvavari kutaura ndikati kwanzi vana tete wambovaudza here ndikati vana tete ndatotaura navo kuti nizo ndakatotaura navo ndo nyaya dzangu vachitaura kanzi saka vandatovaudza kuti kunoku kuchauya vamwe vanhu venhingirikini
vanozobvunza social media vachitaura zvanotaura vachindibvunza vanzi aiwa hapana chakaipa. Unozondiudza kuti zvafamba sei tozonzwa kuti zvakamira sei. Ini hapana information havatauri navo wekwamukadzi kwavo madzikoma avo chaiwo havana chanotaura havadi vaitotaura kuti vane problem yekuti vada kuita zvavo vega. Saka vanobatsirika sei? Wani uri kuti mai vako ndivari kukuvhiringidza hanzvadzi dzako pane hanzvadzi yavo ndinogara muno. Saka patikanetsana ndikabva ndaiudza ndobva yafona anzi andikunzwa kuti muzaya ari kuti zvakati ndobva vandituka kwanza zvitaurire chi ngavachikubetserewo ngavachikudzosa mukadzi kana kutsvagire mumwe mukadzi ivavo. Saka wese wandaudza asiri iwo itori mhosva, wese waudza itori mhosva, wese mhosva. Saka nyaya yandoda kuti ndite wedha ndiri kuzobvisa tofanira ndibvise kunani kana iri mari kwavari tobva ndavati. Saka manje kana zvakadai kana kuri ndauya neroora rakakwana risiri mobile inonangana nezvedanga kana chii ndoita se pane hanzvadzi inotera mukadzi wangu kwanzi bhiya aripo ndo baba vasara varipo ivavo ndo vanodedzwa wobvisa varipo avana baba vanongozosumima kuti vapabviswa zvakati havataurwi nezvavavo konzidu. But zvatondishamisa ndezvokuti vakundiudza nhasi kuti pamari yomai baba ndivavo vanofanirwa kuti vatambidze mari ndo vababa nhasi wozondipa nokuti inini ndatokanda mameseji chiti imi zvamuri kuita izvi kozva mai dai ndichitsura mukadzi achitakura mapepa muchivega mapepa emudhara muchimaunza kumba kwangu ewirire mudhara uyu muchienda nawo kun'anga muchienda kupi maiti zvinozoguma nei. Saka kana takuti tichitaura nyaya chako tichida kuti tinyatsokunanganidza kuti anokwanisa kunzi suspect yekuti akauraya munhu ndiani anobuda ipapo nezvizizvi ndiani ndopota kuti aiwa izva kutaura zvinenewe usapinda zvenyaya yekwamatsika iwewe usaipinda haisi yako apo akutoreswa akutojamba maboundary because iwewe uri mukwasha vakunditi uri mukwasha nokuti vawanzwa ndakutaura zvimwe zvacho zvavakaita zvisina basa uri mukwasha chichi ndikata papangu handikwanisi ndangoti nitaure chokwadi sezvachiri mambo tachitopindura mameseji mufono taura chokwadi sezvachiri ende handiwedzeri handite sei ndotaura sezvazviri zvandakaona zvichiitika zvandakanzwa zvese hapana chandinosiya ndopanga kutaura vachisofuta uri kunditukira mai vangu mukadzi auda kutaura nge ari kuda kudini. Saka aine zvotondishamisa kungofona foni izvezvi kundifoni fonera mukadzi ikaringa ambuya ndoda murudei ndo anondidaira murudei unodaira. Saka handichaziva but tikunzwa kuti pakaenda mukadzi wako in fact tichitaura tichinzwa nemakuhwa zvinonzi musi wawakaramba mukadzi wako iwe ndo musi wakarambwawo munina wake same day vachibva vasvikirana pamba. Chokwadi chirimwe chekuti ina handakuramba munhu ndakaona mukadzi aenda chero kumukomana uko ndakaona mukadzi achitofonerawo akaona kuti mukadzi aenda hapana munhu akatukwa vangotuta baba munini vako vakaona mukadzi aenda iwewe ukaona mukadzi wako waenda vese havana kuoneka varume vavo havana kuoneka the same very day mvatuta zvinhu vaenda hapana munhu akanzi mukadzi handichakuda enda kumba kwenyu angotuta ndobva aenda. Ndakati ndichibuda inini zvuma 55 iye achitara achitobuda wachiteera mainini uko wanga watodi watobvawo futi watokumba same day ndobva ndasvika mbuya achiti mashura ari panapa ivo achitozvitaurira vega shuwa uya ndikati uyu zvandaitotaura naye because nguva nenguva mainini vati vakanisai murume vasingaendi kwamuchemberi vauya kuno wounza inini kati ende ndafunga ndakatowagadzidza dzinenge 4-5 times vachida kuenda kumba ndaitonovatora kumba uko ndovadzorera kumba ndini mainini zvinzaro nemukadzi no isusu tinonetsana wani tarisa makore atagara imi muri kutanga mune mwedzi 2 months makutanga kunetsana aiwa zvisiri zvodzokera kumba ndichivadzora kusvika ivo muchembere vakazobva vakaenda ivo vega vakanopedza nyaya dzavo mukwasha kusvika mainini vauya vega kumba ndo vakazoendera vega ikoko ndakatosangana navo vatopedza nyaya dzavo mhino zvavakamuudza mukwasha ikoko. Alright, iwe nemukadzi wako maimbogara sei naambuya vakwa kumashuro maigadzana zvekuti mukanetsanawo semurume nemukadzi ambuya vaipindira here kana mamwe vaidzitonga sei kana kuti zvazvakamira sei? Right, chaitika manje chekuti inini manje nyaya dzangu manje kuti vanyazodzipindira iye ndedze kudai ndaigara mufomu
Saka ini ndaita zvemakombi ndaitodhiraivha makombi munharaunda nemakombi. Saka inini kunoku ndaingobhadhara rent kuitira kuti pandouya kunoku ndaindokatedzwa maspare parts matai machichi emota. Saka ndaiko plus kuorder was ine mushukadzi wangu ka taigara kushop. Iye mukadzi atauri shop ya baba tisaitotengesa mushop imomo. Saka tisaitogara kushop kombi chirara futi kupi muchirara kumba. Saka kunoku taingouya kuti nditomboona kumba kana kuti pamupera kwemwedzi kana kuti pakati pewiki mboendawo uchinoorder zvimwe zvinhu mutauni zvisiko kuzviri kuHarare zvakachipa uchiisawo. Ndozvataita zvichiwa tipota chiwa chinaidzokera chiwa ndisingagara kunoku chako zviri permanent. Saka nguva yekuti nambo yavangu inini chako kashoma. Takazotanga kuti tinge kutaudzana mukadzi wangu pakazobva kumusha last year achiuya kunoku akatobva kumba chiti handikuenda kumanyaradzo ndiye manyaradzo ndarakati ndiri ikoko ndopanotanga kufonwa pafoni unza ukuramba uri ikoko kune mamwe maex ako ari ikoko ena nambvera number 1 uko nzvimbo yakakurirawo garo notozikama kuti munhu obviously bakukura muchikura une zvimwe tusikane chichi. Saka yakati aiwa ndakatonzwa kunzi uri kudai. Saka ukuramba uri ikoko kune vanhu vako indiri kunoko. Saka vanhu vari kunoko vari kutaura kuti every time unogara wakangondisiya uchienda ndikati aiwa ina ndakukusiya but ndechenda kubasa zvaunoziya. Saka anobva wazoenda nguva yakareba iwe wafanira kuita sei kuenda muendero zvinotsvage basa kuni Kwarari. Andakuzoita taitaura tiri 2. Saka ini kuna mundara ndakuda kuti ndizijekese kuti mundara mukadzi ndozvari kutaura. Ine kuda munhu wangu kuti ari kutekedza totaurira kana wanzitaurira naye. Mudzoke kunoku mutsvage mari. Zvokuramba muchitendera izvo zvibatsire izvo. Basa riri kuno kuHarare munongobhadhara rent sezvinongoita muchingotumira rent mari kuitira kuti muwane pekusvikira mukote kuti ngoti kwakunonetsana nehama nenyaya yekuda kutsvaga pekugara. Aiwa tidi kana nino ndikada ndiende kuHarare totoziva kuti kwakasununguka kana ninosvika ingozva kuti ndodai. Ndikati right. Saka ndopandakauya kunoku ini. Kuti harikidza ndiyanana nemukadzi wangu ndokuyanana gore rapera takutopinda gore rechitatu chingoyanana. Saka ndopandakabva ndapudza hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu ndiyakwanisa kuudza muchembere kumba kuti mukomana ndozviriko akadonha akadidi akasiyiwa nemukadzi. Mudhara akati no ndikwakuri kunoku kuna naamwene kuna natete kuna nabamnini kuti pamwe watu varwana nabamnini varwana nasisi chii manje muri mega ikoko ndopawabva akusiya zvichirevei. Ndibva ndanyarara. Mudharangu ayozviziva kuti nini ndiri munhu asingadi kuti mukadzi wangu ataurire bo ndonyatsoziva kuti situation yemukadzi wangu tane nguva pasina mwana. Saka pane pamwe mukakutaura kamwe kasina basa kunge kuda kuzvidza kana kuda kudini ini ndandisingazvidi. Akamira hapana uzviziva kuti ndaimira naye hapana ende ainozviziva ndaitomira naye pese. Saka ndopa ndaimti iniwe kubva zvaunatsokuziva kuti hapana aitaura zvina basa ndaitokuziva kuti ini ndiri kukuda wakadaro hapana kana kuti zvichaita ndizvozvo iwo watadza apa kumira nezvinhu zvakadai so izvi kana ari muchembera kuti dai watadza ngoti mama hamusi kuona mega kuti nesituation yatiri mukadaiwo zvinobuda here uri kuzviziva uko ndokune mari kunoku hakuna mari ndikutotanga kutsva basa kuti 1 saka uda ndiite sei ndopandakazotanga kutatarika pa ndokuzotanga kuwana basa rechisecurity asi ndakamboshanda chisecurity upenyu wangu hwese but this time ndakatozviita ndichitarikidza ndibata pamwe ndikashanda mwedzi 1 mwedzi 2 mari ingakwanisa kubatika kana kusvika pahafu ndombobvisa dzadziri shungu idzi handiti but vamwe tichipedza nyaya vamwe vanogona kuti nemiwo muri kunyeba nekuti muda kusvibisa ambuya venyu zvichida imimi neambuya venyu mune dzimwewo nyaya dzamusina kunditaurira kana kuti mune chigumbu chekuti ambuya venyu vakakutorerai mudzimai wei mukavamati akana rega nchivasvibisawo ndivazore madhaka titi mhosva dzese dzekuenda kumapostori vachitora mapepa amudhara matsika emba vachienda nawo kumapostori tikandivanamire uko nekuti vakanitorera mukadzi wavo makagumba izvozvozvo handipo panyaya iyo yekuti nditi ndakagumbuka but chinhu chaita kuti ndizonyatsokutaura zvese ndiwo vakaisa meseji mufoni kwanzi mwana wangu ndinaye kunoku ita zvaunokwanisa ndikati ndite zvandokwanisa kuti ndine kamutaurire kacho kekunge inini ndiri combination yamudhara matsika ndiri kutovaroya anzi ita zvaunokwanisa because inini pari zvinokwa ndimire hapana ndikati kwenini
pakundikanda panyaya dzakadai ndabva ndavati no inini adzidzo nyaya zvinetse tinokwanisa kuti tuenda mudhara wacho matsika ikoko neni wacho handiti tomira apa kana ndine zvandakabata kana chichi zvinobuda pachena kuti aiwa nyoka ndeiyi nyoka ndeiyi kanza iwe iwe unouya kuno kuchitsvagira iwe una nyaya ndiye mudhara matsika iwe dzikama gara uri koko tsvaga mari ndakaudzwa kuti tsvaga mari uende soko iwe ita zvokutsvaga mari siyana nenyaya dzadzisi nyaya dzako mameseji arimo mufoni. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.